Makadi mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pano paAfrica and Beyond Television Network. Muineni wenyu Ronald wekwamakusha tichikupai nhau yezviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Varume makadii, varume nzwai pano. Ndoda kuti audio iyi isvike kuna nyoka yemabhunu. Zvakare ndoda kuti isvike kuna vachiwenga. Zvakare yosvika kuna president vaChamisa. Teerera nyoka yemabhunu. Chekutanga tinoukorokotedza noukutambira kuti usvike mumusha watagara tiri. Kana ndiri kuti mumusha watagara tiri kureva tagara tiri mumusha wokurwisa utongi hwaMnangagwa kana kuti mutongi weZANU-PF. Saka chekutanga pakuuya kwawaita wasvika muhondo yatagara tarwa kubva pese pakabiwa maelection. Nyoka yemabhunu wakanga uripo and waisapota murume iyeyu. Saka rega tikupe information chaiyo yakamira mukati mevanhu kana kuti kuvana veZimbabwe. Rega ndikutaurire chinhu hani nyoka yemabhunu, enda unotaura navachiwenga kuti ezvino vana veZimbabwe havasi kuzongopinda munzira kunobvisa vaMnangagwa pasina concrete foundation yenyika. Takadzokera kumashure 2017 makaita kuda kwenyu, vanhu vakaenda mustreet, vana veChamisa kana kuti vana veopposition ndo vakaenda vakaita impact yekuti Mugaba abve muise Mnangagwa. Zvino nhasi kachiteerera unzwe nyoka yemabhunu, kuuya kwawaita tiri kufarira, asi chauya wakatakura parurimi rwako hatisi kuchifarira. Hausati waredi kuti tigadzire nyika. Wakauya wakatakura parurimi rwako, wakatakura kuti gore rino igore regudo. Ndo patiri kutanga kurambana ipapo. Kana wauya uzogadzira nyika, uri kuda kuti nyika igadzirwe, chekutanga tichiti tiri kubvisa Mnangagwa, chekutanga mareforms. Gore rawati igore gudo kana kuti horaiti vachiwenga, ndinoziva kuti corruption havaide. But now ndinoda kuonesa nyoka yemabhunu ndeye kudai. ZANU-PF is a system. Zvekuti iwe nhasi uri kuramba corruption kana kugadzika tabvisa Mnangagwa uri kunopinda musystem chanoteera matsimba aMnangagwa. Chakaita kuti Mnangagwa ava ari paari nhasi mude kumubvisa ndechekuti makasikomupinza musystem yakanga yagadzirwa naMugabe. Kana iwe takakubvisa Mnangagwa nhasi tokudzorera tosongokugadzika pachigaro icho, uri kunopinda musystem uchapinda semumwe. Hondo yatiri kurwa naMnangagwa nhasi ndoyo yatichakurwisa newo mangwana. Saka kana nyoka yemabhunu wane idire kuti uri kuda kugadzira nyika yeZimbabwe, buritsa bvisa chiri parurimi rwako chekuti gore nderegudo. Uya nerurimi rwokuti tuda unogadzira nyika, tiparadze system iri muZANU-PF ndo chekutanga tisati taenda mberi. Nekuti kana pakatorwa ana ari kuramba corruption nhasi, kana takatora vaChamisa kuvaisa muZANU-PF pana Mnangagwa pai, vachanoteera matsimba aMnangagwa nekuti vari kunopinda musystem yagara iripo. System yakacreatwa naMugabe achibatsirwa naMnangagwa. Isusu pachibviswa Mugabe taive netarisiro yekuti muchagadzika vana veZimbabwe pasi. Ndo zvaifanira kuita ana vachiwenga. Vagadzika vokokorodza vobatanidza munhu wese, totanga kuvaka nyika, toparadza chinonzi system iri muZANU-PF. Mnangagwa haisi mhosva yake kuti ave paari nhasi kana kuti aite zvaari kuita izvi. Akasungwa nesystem ndo yakamubata iri kumupusha. Kana iye nhasi akasada kuita, akada kuti zvida, haagone kudaro nekuti apinda musystem. Saka kana nyoka yemabhunu wafunga kuti nhasi uri kuda kuti tigadzire nyika, uya nerurimi rwokuti tuda kutanga taparadza system iri muZANU-PF. Nekuti kana iwe takakuisa pana Mnangagwa, mangwana uchangoswotera matsimba nokuti uri kuswopinda musystem. Saka chiteerera iwe nyoka yemabhunu, enda untaurira vakuru vako kana kuti vakuru vatiri kufanira kubatana navo kurwisa Mnangagwa, uudze kuti vana veZimbabwe vari ready kupinda mustreet, but vari on one condition.
condition iyo yatiri kuda ndeyekuti muchatanga manotaura napurezidendi wedu navachamisa, magara pasi navachamisa porongwa gwara richaita kuti nyika igone kupendera mberi, kwete kuti titi tiri kunobvisa Mnangagwa nokuti tiri kuda unoisa mumwe munhu musisitimu yakare yagara iripo. Ende zvakare endai munotaura ndovunga madecisions ekuiswa kwaMnangagwa akambobva kuna vana Chiwenga kana kuti kuami. Zvino ami yakatipela kupela kwatiri nhasi nenhamo yatinayo ndevakambopa wrong decision. Zvakare kuti tichipa vanhu ivavo vachiita decision futi way forward, hatichavatrasta ndapamboitawo new blood richapawo way forward kuti ndapanzwai tigone kuenda mberi. Chiteerera nyoka yemabhunu, hapana mwana weZimbabwe anozobuda kana vachamisa vasina, hapana vana veZimbabwe vanozobuda kana vachamisa vasina kuti go. Isu kubuda kwatichaita kana kuti Zimbabwe chichaita kuti ipinde mustriti ndevachamisa, kureva kuti vachatipa signal mushure mokunge vane draft rakanyorwa pasi rakataurwa nevakuru vakawirirana riri kuita kuti nyika iende mberi. Hatisi kuzobuda kuenda mustriti nenhau yokuti nyoka yemabhunu kana kuti vachiwenga vati handi yemustriti bvise Mnangagwa. Tichabuda nekuda kwesignal chabva kuna vachamisa. Makachikonzero takabuda muisa, hatisi kubuda nekuti hanzi tabuda kuti hanzi vachamisa vachiwenga vatiende mustriti. Hatisi kuda Mnangagwa panzvimbo, hatisi kuda ZANU-PF nesisitimu yainayo. Saka ndosaka tiri kuti uya nerurimi rwemareforms, ndaivhunure nyoka iyo, ndaudonedze mashizha muti uyo. Kana wadonedza mashizha togona kuenda kumberi. The only way yekudonedza kana muti chaiwo uri kudonedza mashizha kunoita pfumvudza, kuti uite pfumvudza unotanga wavhunura, unotanga wadonedza mashizha. Nyoka inotovhunura kuti ikure kana kuti irarame. ZANU-PF yakamboreforma kupi? Ndosaka uchiona Mnangagwa ari kuposwa nesisitimu kuti anodzorera ana Obadiah Moyo mukabhineti. Vana vangani veZANU-PF vari muZANU-PF vakadzidza, vanotadza kunogara chigaro ichocho chiri chakagadzwa ana Obadiah Moyo. Vana vangani vari muZimbabwe vakadzidza kana kuti vari muZANU-PF, tomboisa vari muZANU-PF, vanotadza kunogara nzvimbo dzakagarwa neChemberana Chris Muchangwa. Chinzwa unzwe nyoka yemabhunu, enda unotaura nevakuru vabvise muromo waunotaura kuti hanzi chamisa mutengesi. Unozviziva here kuti pauri nhasiwo muZANU-PF nyoka yemabhunu uri kunzi ndiwakaunza masanctions? Munhu wese auya nepfungwa dzekuda kuti ZANU-PF irifoma anototaura kuti masanctions. Akimbonzi akaunzwa nechamatama achinzi Tsvangirai. Tsvangirai achifa pakunzi hanzi auya nachamisa naBiti. Biti nachamisa pavakasplita, Biti aenda kwaakaenda nokuti aenda side reZANU-PF haachataurwa kuuya nemasanctions aakunzi akaya nachamisa. Chamisa akafa nhasi, iwo uchenda unogara nzvimbo yekuopoza zviri kuitwa neZANU-PF unonzi ndiwakauya nemasanctions. Akauya nani masanctions? Unozviziva here kuti uri kunzi uri mutengesi nhasi nyoka yemabhunu pauri ipapo? Saka chienda unotaura nevakuru kuti ready kupinda mustriti, but on one condition. Tichanzwa signal kubva kuna vachamisa nokuti ndo opposition member yatinoziva isiri kuda mari but ine nyika yeti hati.